kwazonyazo kuvhugwa hombe manje. Noda kuita kunoti South African company RenForm yoramba kuti aiwa we were not involved with the ZEC deal ye 40 million. Sapenda mashoko abuda nyoko panapa pa the news hoax. Noti subscribe like otina on the bell icon. Timta the news hoax anyora vachiti South African company RenForm and the Zimbabwe Electoral Commission denial of corruption over their 40 million tender, saying they have no business relationship with the three local controversial businessmen, Yojamukira Chivhayo, Mike Chimombe, and Moses Mpofu, are dishonest and fatal. Saka ndo mashuka turi kuona panapa kuti tikuona kuti aiwa RenForm yacho aiwa company muSouth Africa iri kudeny ichiramba kuti hatina marelations aiwa pakati peZEC aiwa nema3 individuals vana Chivhayo. Hazviperi mweshe muri Zimbabwe nyaya iyi takutoona nyaya ichazunguka ndikwa mubhini. Noda kutakutoona kuti vanhu vangagara vanhu vaitongozivana. Noda kuti letters aiwa evidence yaivapo yokuti pane business rakaitika pakati pana Yojamukira Chivhayo ZEC neRenForm. But izvezvi vese vakuramba kuti hatitombovazivi, hapana kana any business ratakaita. Chipotedze mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiitiko ichi, tichiona aiwa vanhu vachiramba nyaya iri pachena yakanyatsa kuburitsigwa evidence. Pinda mucomment section medu, sana subscribe, kulike, turn on the bell icon.